stay a woman. I honor the anointing that is upon you. Muzita Jesu, amen. Tendere kupasa bhodire pano, amen. Madzimai akarongeka zvinoshamisa, amen. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Handina kuuya ndega, amen. Ndauyawo navo Gore, amen. Vashumira, amen. Shoko rapangwa naro, amen. Gore vari pano muchavaona, vakasuka kare. Vashumiri tinoda kutendai. I knew that you always hear me, but I've said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. Amen. Achitaura kuti baba ndinokutendai nekuti munondinzwa, amen. Anotaura kuti izvi zvese izvi ndiri kungozviitira vakandikomberedza nekuti havangotenda ndikangototi razarubuda. Vanoda kutoona, vanotenda nezvinobatika, amen. Saka anoti rega ndiite vatende nezvinoonekwa, amen. Shoko tikaverenga bhuku ya 1 Corinthians, amen. Paul anotaura zvakanaka. Anoti this word is not just a word from my mouth, but it is the demonstration of power, amen. Saka Jesu apa pavari kumutsa Lazaro, amen. Pavari kusvika kunyangwe nepahama yedu iri paBethsaida, amen. Vari kudemonstrate power, amen. Kuitira vaya vane kutenda kushoma, amen. Havagone kungonzwa nezwi chete, vanoda kutonzwa nekuona, amen. Tidzokere paBethsaida, amen. Tikaverenga nyaya yepaBethsaida, amen. Baba vanogara paBethsaida 38 years. Inini hangu maonero angu nemanzwisisiro angu ndichiverenga, amen. Baba he then became familiar to the events dzepadziva, amen. Havana kuzofokasa mandate yavo yekuti ndauya pano kuzorapwa, amen. Vakanakidzwa nezvepadziva nekuti vakasvika pakutsanangura kuti panapa zvikagombodzwa pane nguva yekuti mvura inogombodzwa, and kana yagombodzwa vamwe vanochambira vaitozviona havasi vakanga vakagara, amen. Ivo havana kumboitawo shuku yekuti pairi kugombodzwa rega ndizvisaidzire, amen. Nekuti chirema chine mazanuka zvavatosvika padziva wambopasvika sei, kosaka pari kuzojambira vamwe uri kupatadza sei. Tiri pano paexcellence, amen. Vamwe vari kupupura mabasa anga achitaurwa navabaunzi, vamwe vakapupura, amen. 38 years tichiuya pano, amen. Vamwe vachitaura matestimony emichato, amen. Asi isusu tingori paBethsaida tiri kumateresi, amen. Tiri kungozviona zvedu zvichiitika, amen. Kana tikatsanangura nezvayo ladies of excellence munoti aiwa zvakarongeka. Asi ko imimi zvenyuwo zvinobatika ndezvipi zvamakakohwa muladies of excellence, amen. Tichaverenga musoro shoko roti kushingaira kwaPauro kuziva Kristu, kuti ndimuzive iye nesimba rokumuka kwake nokusongana naye pamadambudziko ake. I want to know more, amen, and the power of his resurrection, amen. Yes. Isusu tunakuziva yani kati mekurarama, amen. Zvatinoda kunyatsoziva zvinombori zvii, zvatakaisira effort yekuda kuziva zvii zvikatizvisa kupi, amen. Tinoona vanhu vanoisa effort mukuda kuziva nyaya dzevanhu, kuti amai ava vakambonyatsomira sei, amai ava vanombonyatsoita nezvii, asi kana ari kuvanonzwisisa kuti aya inini ndoda kungofokasa pana Jesu Kristu weNazareta, ndimbonyatsomuziva nekuti paakandibvisa ndinokuziva, nepaandisvitsa ndinopaziva. Saka ndinoda kungoti fambe mukumuziva, atifambe mukumuziva kumuka kwavakafa.
kuti neguva ritadze kumuchengeta chaimbova chii, nekuti variko vakafa zvikarova, asi uyo akafa asi guva harina kukwanisa kumuchengeta, guva rinotomuburisira kunze. Chii chakambokosha pamurume wangu? Isu tiri kumbozivei? Isu shungu dzedu dzekuziva dziri kuda kumbozivei? Kana ari machechi edu anhasi, amen, tinonyatsoda kuziva nezvemadhimoni, nekuti ukanatsobvunza tinokuudza kuti kune anonzi magenerational case, kune anonzi maspiritual husbands, kune anonzi maspirits of the mountain. Isusu tiri kumbonyatsozivei? Kana taziva zvemaspirits ese atozvaita sei? Handisi kuti kuziva kwakaipa, information is power, asi maziva mozodi imbozivaiwo nezvaJesu. Nekuti kunyange maspiriti iwayo ariko, kunyange madhimoni iwayo ariko, kunyange zvipi nezvipi zviriko, asi mukangoti Jesu chete chete zvinhu zvaita. Unoda kuziva zvimwe zvinhu zvinotozvinetsa. Asi Paul ari kuti kudii? I want to know him and the power of his resurrection. Lord, tiri kuda kungozivei? Tiri kuda kuzivei? Kana taziva tozodii? Hallelujah. Zvese zvaari kuita izvi ari kuita nevadzidzi. Vadzidzi varipo pese pari kuitwa zvinhu izvi, amen. Asi chandinoona pavadzidzi vari kufamba naJesu asi havasi kumuziva. Nekuti vadzidzi yambotaurwa nyaya yevadzidzi, amen. Zvikanzi panotauya akazvarwa ari bofu, vanonyatsoziva kuti this man can do anything panguva ipi neipi, amen. But vari kuona munhu akazvarwa ari bofu, apa ivo kwavari vari kumuona kuti ane zvimwe zvaanogona nezvaasingagoni. Nekuti vanoda kuzobvunza kuti chakambozoita kuti uyo azvarwa akadai, havasi kuziva munhu wavari kufamba naye. Tiri kumuziva here Jesu? Nekuti chasangisa kuti titaure kuti hamusi kumuziva inyaya yekuti mabva kunoita henyu zvamunoita uko, munouya mobata maiki, munouya moimba, hamusi kumuziva. Kana vamuziva vanyatsoziva kuti simba reke rekumuka pakafa rimbori papi, munomira kuJobu. Hallelujah. Asi kumuziva hakumo matiri. Tine zvimwe zvatinoda kuziva zvisinei nekuti nekwa zvinotiswa tiri kumuziva here Jesu? Nekuti Paul chinoitika akanga ari mutadzi zveshuwa, asi abatwa akaziva kuti uyo andibata uyo handimusiye. Akaziva kuti ndinofanira kutonatsoziva zvakawanda pamusoro pake. Ndosaka muchiona kuti Paul did a lot muBhayibheri. Nezuva riye rianotaenda kuye kwavanounganidza huni, panobuda evhaipa inomuruma, yamuruma anonzi anoroya azodii, but nekuti ane waakatenda, ane waakaziva zvakawanda pamusoro pake, anomurwira padambudziko. Tiri kumuziva here Jesu? Tinongodedzera Jesu chete chete asi hatisi kumuziva. Hallelujah. Ndi Jesu anoita zvinhu. Vamwe vedu takaitirwa zvakawanda navo Jesu, asi tinokanganwa so. Kungotakamika kuzorora so, kungopinda pacomfort zone, asi kwawakabviswa uchiri kuziva hanga. Jesu chete chete. Sapo achinyora tsamba iyi, amen. Ndinofunga hangu ndega nekufunga kwangu, amen, kuti achinyora ane kambo kake kaimba akati ndazomuwana Jesu nemazuva ekuka